Are you ready for the word of God? Amen. Mstara Jesu, hallelujah. Shona kuti bashira wakatopfeka iro rino yanga wakaripfeka 3 months ago taitoti unorwara taitoti baba munhu ari kurwara. Hallelujah. But shona kuti times can change, they can change. Ukatoona vanoona weather report vakatozvitaura ndobva vazvipredicta vakatoti nguva iri kuuya kuchake kuri cold and then the rains. Vari kupredicta time, inguva yavari kupredicta and it has to come to pass. Ndozvakaam to experience zvavakatotaura. But uchaona kuti zuva riri kutaurwa naBaba Museve, zuva raKristu rinotouya. Thank you Baba Museve, short but powerful. Uchaona kuti zuva ravari kutotaura it will come. Vewedza vanogona kukuudza kuti mazuva achauya kuchatonhora kuchanaya, saka fambai nemajuzi. Ndevewedza kuti fambai nemajuzi. But uchaona kuti zuva raKristu rakasiyana, haripredictwe kuti achauya rini. You don't predict when Christ is coming. Saka uchaona kuti the only thing that you have to do is to prepare for the coming of Christ. Because vewedza vanogona kukuudza kuti mazuva ari kuuya kuchanaya, mvura inotyisa, saka musafambe kana muchitakura amburera. But zuva raKristu harizikanwe. Praise be to God. Chaunofanira kungoita chete pazuva raKristu is to prepare for Christ, for the coming of Christ. Mustara Jesu, hallelujah. Mustara Jesu, hallelujah. Ndine munhu ere barapi. Chauti tiende kuna Matthew 25, sikari kuti ndiparadze nguva. Matthew 25. Ndinoda kutaurawo nezvemufananidzo wakapiwa naKristu Jesu watoda kudzidzisa mangwanani ano. Matthew 25 pavhesi 14. Iparable inozivikanwa, parable of the talents. Pana asingaizive? Pana asingaizive? Tinoiziva, tibvunze mubvunzo. Tinoiziva? Parable of the talents. Kana kuti mufananidzo wematarenda. Iparable inozivikanwa, ukatoenda kumabusiness ceremony unoona it's popular. Inotaurwa nekazhinji kacho. Parable of the talents. But I just want to share mweya mutsvene zvavaibatsirawo towards mufananidzo wakapiwa naKristu, the parable of the talents. Hallelujah. Matthew 25 verse 14. Verse 14, yes. Nokuti ushe hwokudenga, Nekuti ushe hwekudenga hwakafanana nomunhu wakaenda kune imwe nyika, akadana varanda vake akavapa pfuma yake. Ndokudana varanda vake ndokuvapa pfuma yake. Akapa mumwe matarenda 5, Yes. mumwe 2, mumwe 1, Yes. mumwe nomumwe zvakakwanirana nesimba rake. Mumwe nemumwe zvakakwanirana nesimba rake. Akafamba rwendo. Pakarepo iye wakapiwa matarenda 5. Okay, thank you. This parable inotangira pana 14 yoperera pana 28. Because of our time, I'm not going to explain verse by verse by verse. So that is kuna 28. The parable of the talent. So I want to move udzoke pana 14. Mundiverengere a shorter version than an English version. Matthew 25 verse 14. Yes, terera Bible. Nokuti ushe hwokudenga hwakafanana nomunhu. Nekuti ushe hwekudenga hwakafanana nomunhu wakaenda kune imwe nyika. Wakafanana nemunhu akaenda kune imwe nyika. Akadana varanda vake akavapa pfuma yake. Ndokubva adana varanda vake. Akapa mumwe matarenda 5. Thank you. Can I have an English version? Matthew 25 verse 14. Yes.
For the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country, who called his own servants, and then he called his servants, and delivered unto them his goods. And delivered unto them his goods. And unto one he gave 5 talents. Thank you. That's what about 14 children. Drop to the Bachelor 15. The actually is the Peter next. Praise be to God. Amen. Now uchiona kuti Jesu achidzidzisa naurwa dzemufananidzo ari kudzidza akafanana neumambo hwekudenga. Saka in order for you to understand the kingdom of God, Jesu anouya through a parable kana kuti mufananidzo. Saka zvaanotaura muparable kana kuti mufananidzo waanenge achipa zvinogona kutiratidza mamiriro akaita kuumambo hwekudenga. Are we together? Saka in order for you kuti unzwisise umambo hwekudenga, Jesu anopa a parable. Saka if you read the parable, unogona kutoona ma characteristics ekudenga. Now pana Matthew 25 verse 14, parable of the talents, ndinatotanga nayo iyo. Uchaona kuti panonzi again. Zvichinzi again anoona kuti umambo hwekudenga ndori kunzi again. Tinogona kuufananidza with the parable of the talents. Saka Jesu achitaura izvi anobva ati wakafanana nemurume arikuda kuenda kune imwe nyika. Now murume uyu achienda kune imwe nyika haasi kungoenda chete. He does something amazing. The Bible says he called his servant. Ndokubva anodana varanda vake. Praise be to God. This is the man arikuda kuenda kune imwe nyika. But pakuenda kune imwe nyika haasi kungoenda chete. The Bible saying he called his servant. Uchaona kuti Mwari watinoshumira itsika yake yekudana vanhu kingdom yake. Are we together? Because if you read the parable of the great banquet, he said many are called. Zvinoti itsika yaMwari yekudana vanhu kingdom yake. Saka murume paakudana varanda vake haasi kungovadana chete. Fambirana nini? Murume uyu haasi kungodana varanda vake chete. Zvokuti varanda vakatoshamisika kuti taakudedzerwa dzipi. The Bible says he called them and he gave them. Are you here? Ndokubva avadana, ndokubva avapa. Praise be to God. Saka uchaona kuti tina Mwari anogona kukudedza, haanokudedzere mahara, anobva atokupa futi. Praise be to God. Varanda vakadedzwa ndokubva vapiwa. I'm talking about the servants. Another version says he entrusted them with his property. Another version says he delivered them his goods. Varanda vakadedzwa vachita mabasa avo kwavaita iko ndokubva vadanwa. But pakudanwa kwavakaita vakazonopiwa. Ndokubva murume aenda. Saka uchaona kuti Mwari watinoshumira ndiMwari anopa futi. Saka tsika yaMwari wedu ndeyekupa. Because ukaenda kuna Matthew 10 achita the commissioning of the 2x2, the Bible says freely you have received. Meaning kuti Mwari wedu anogona kutongopa. He is a giving God. Praise be to God. Saka unhu hwaMwari ndehwekungopa. Uchana sei kwacha zvako ndiraona sei ndanaye lola. Now uchaona kuti varanda vakatori kumunda vachitosenza vachita zvavari kuita. Pavakatodedzwa vakatofunzira kuti pamwe basa rapera kana kuti vava kutopa rimwe basa. But pakuuya kwavari kuita vari kubva vapiwa. Saka uchaona kuti Mwari wedu tsika yake kana kuti unhu hwake ndehwekupa. Unhu hwaMwari ndehwekungopa chete. He is a giving God. NdiMwari anogona kukupa chero chaungamukumbire. Anogona kukupa. Choitawo futi isusu itsika yedu futi yekukumbira. Saka Mwari watinoshumira ndiMwari anopa.
isusu tine hunhu wofuti hwekuda kupiwa. Praise be to God. Hapana asina kambuduka nevanhu. Saka uchaona kuti isusu hunhu hwedu kana kuti tsika yedu ndeyekuuya futi nemarequest ndava takaunderstanda kuti Mwari uyu ndiMwari anopa. Saka uchaona kuti most of us tinotouya nemarequest edu. Mwari ndiitirewo chakati, ndipewo chakati. Saka uchaona kuti pakuuya kwatinoita kuna Mwari uyu nekumunzwisisa kuti ndiMwari anopa, tinouya nemarequests. A lot of them. Praise be to God. But pana Mwari uyu uchaunderstanda chimwe chinhu. Regai tidzokera kuna Matthew 25 verse 14. The Bible says he called them and then he gave them. Varanda vakapiwa, vanoshaura kuti varanda vachipiwa vanakukumbira. Famba neni. Varanda vachipiwa havana kukumbira. Chigotoona mwedzi unenge wapera. Varanda vakangodedzwa ndokubva vangopiwa. Zvichira kuti Mwari wedu wofuti tiri pana 14 ndiMwari anogona kungokupa pasina any request yaungaite. ndiMwari anogona kukupa pasina gombo raungakwire. He gives generously. Are you with me? Yes. All right. And kuna John 3 verse 16. The Bible says he gave his only begotten son. Akapa mwanakomana wake waanoisisa to the world. All right, let me explain. Mwari chavanoisisa vakatipa. Mwari chavanoisisa vakatipa. I said characteristic ya Mwari ihombe ndeyekungopa chete pasina akumbira. But uchaona kuti pakupiwa Jesu kwatakaita pamagenerals esari muBhaibheri ana Moses, ana Elijah, anani nana Enoch vakafamba naMwari wacho, hapana akanamatira kuti tipiwe Jesu. Are you getting this? Hakuna gombo rakakwirwa kuti Jesu auye. But Mwari vanokungotipa chavanodisisa. Chikungoitwa hand out chinhu chinodisiswa naMwari pasina akakumbira kuti Jesu auye. Chikungopiwa just like that. Pazvinhu zvose zvinodiswa naMwari ndozvati tikupiwa Jesu wacho anodisiswa. Praise be to God. Hakuna akanamatira kuti Jesu auye. But we are being given the same Jesus. Now, I want you to take note of this. Kana Mwari achiti ndini muridzi wesilvera nendarama. But get this. Jesu wacho watakapiwa freely kune vamwe vasina. Fomerani. Jesu wacho watakapiwa freely pasina any request yaitika. Tine vakawanda vasina. The same Jesus vatikanzi uyo vandinodisisa ndiwandi kukupai pasina any request yawaita, any effort yawaita. Uringopiwa Jesu yeye, but kune vamwe vasina vachiri still under the oppression of the devil. Mweya tsvina inongovarova, but Jesu vacho takangomupiwa. Achinzi all powers and authority have been given unto you. We are just supposed to use his name to cast out every demonic spirit. But kune vanhu vachiri under the oppression of the devil. But iye Jesu wacho watakapiwa freely aripo. Saka zvichireva kuti kune probability yekuti anogona akatotipa zvinhu zvakawanda. Are you getting this? Zvichireva kuti Jesu Mwari anogona akatotipa zvakawanda. Can imagine takapiwa chaanoda kana achiti silivheri nendarama ndezvangu. Do you think kuti haana kutipawo futi silivheri nendarama? Tinogona takatopiwa silivheri nendarama, tinogona takatopiwa utano, but imagine kana takapiwa Jesu freely kune vamwe vasina. Kune vamwe vasina kutogamuchira Jesu wacho. Zvino kuti utano kana kuti silivheri nendarama
probability yekuti unogona usina kugamuchira iripo. Are you getting this? Are you getting this? Saka kana ari Mwari anopa, he gives generously pasina any request yawaita. Ane zvimwe zvaanogona akatodeposita muupenyu hwako zvausiri kungoona chete. Praise be to God. Praise be to God. Saka uchaona kuti this same God has got a lot of things that zvaakakupa. Pane zvinhu zvakawanda zvakaiswa muupenyu hwako zvausati wadiscover chete. Why? Baba vedu vekumusoro kudenga vakasiyana nababa vekumba kwako. Ndava baba vekumba kwako vanotoda kuudzwa unzi gasi yapera. But ukazoona baba vedu vekumusoro kudenga takuvaudza kuti ndiri kuda chakati. Alright, ngatitomubvisei bhachi reumwari. Because Mwari akatadza kuziva kuti ndiri kuleka chakati muupenyu hwangu. Takutombobvisa bhachi reumwari. Because baba vedu vekumusoro kudenga vakasiyana nababa vako vekumba. Ungatovaudza kuti grosari rapera, ava havana right yekuziva kuti grosari rapera kana kuti gasi rapera. Because baba vekumusoro kudenga nababa vekumba zvakatosiyana. Praise be to God. Zvichida kuti Mwari uyu ane some of the things that he has deposited in our lives zvatisiri kungoona chete. Kana tichikwanisa kuti Jesu watikapiwa free, vamwe vedu hatina, tine zvakawanda zvatikapiwa naMwari but hatikwanisa kuzvigamuchira kana kuti hatikwanisa kuzviona. Praise be to God. Praise be to God. Alright, let me take you to the beginning. Uchaona kuti ukaenda kuna Genesis chapter number 1, uchiivereka zvakanaka uchiistart. The order of creation inogona kundireverera pane zvandiri kutaura. Now, uchaona kuti Mwari achisika nyika, haasi kutanga kusika munhu. Are you getting this? Mwari haasi kutanga kusika munhu, but ari kutanga kunosika manidzi emunhu. Saka uchaona kuti the order of creation inogona kutiudza kuti Mwari akatoisa zvimwe zvinhu muupenyu hwedu zvatisiri kungoona chete, zvatisati tadiscover chete. Dai Mwari akatanga kusika munhu, munhu anga ane right yekunokomberera kana kupa request kuna Mwari kuti Mwari, panapa ndarohwa nenzara, ndane gomba, ndarohwa nenzara. Ipapo anga ane right yekuenda kuna Mwari achinokomberera ndarohwa nenzara. But because Mwari vakatanga vasika manidzi emunhu, ndokubva vazosika munhu. Are you getting this? Saka uchaona kuti dai Mwari akasika munhu pekutanga, munhu aigona kuzoshayiwa mazhanje nechibage nenzungu dzekukanga arohwa nenzara. Why? Because pachanga kusikwa munhu, manidzi haapo. Saka anga ane right yekunoti Mwari ndarohwa nenzara panapa. But because Mwari akatanga aisa manidzi zvese zvinodiwa nemunhu, Adamu takazonzwa akutaura kuti panapa ndarohwa nenzara, iye akasikirwa michero yese yekudya. Then we are having a problem. Are you getting this? Are you getting this? Saka uchaona kuti Mwari akatotipa zvese zvatingade. Because I will show you another verse, riri kuna Romans. Kana takunopedza. Because vanhu tine system yekuenda kuna Mwari with a lot of requests and prayer points. Tichikokumbira chete. And then you think kuti our heavenly Father is like our earthly Father. Uchaona kuti unogona kuenda nema prayer request, Mwari ndipewo chakati, nditirewo chakati. A lot of prayer requests. But uchaona kuti a lot of them kunyange wakanamata zverudzi rupi uchikoti Mwari ndipei chakati. As long iye achikoti ndakakupa, that prayer ichafira kunge iri kuignoiwa naMwari. Because already akakupa. What you have to do is to discover what God has ordained in your life. Praise be to God.
Because uchasvika patime yekuti uchafunga kuti Mwari ignore. Yet akatopakana. Just imagine this. Kana iwewe tichitaura kuti Jesu takapiwa freely, but tine vamwe vanhu vasina. Don't you think kuti kune a lot of things zvaakakupa but hausati wangozvidiscover chete? Saka kunyange ukaenda pamberi paMwari uchiti Mwari ndipeiwo chakati, iye akakupa kare. That prayer ichafira kunge uri kuignoiwa naMwari. Mwari anenge achiti ndakakupa kare. Saka Adam na Eve vatoisirwa a lot of things. That's why uchiona kuti hatina kana any complaint inoitika muEden. Because already Mwari akatovapa kutara. Already Mwari akavapa kare, saka havana chekucomplain. Because Adam na Eve vakazwanzana vanongoenda pamuchero. Why? Because they are discovering what God is ordained in their life. Saka Mwari chaanoita anotipa a lot of things. Tinogona kusolva masituations edu, kana kuti tinogona kutiteka to another level. Ndotsika yake Mwari iyo. Alright. Rege ndikuendese kuna Judges chapter number 6. Ukaenda kuna Judges chapter number 6. Rege ndiweichawa. Because my verses edu akawanda baba 14. Judges chapter number 6. We've got a man named Gideon. Gideon, basa rake murimi at this point, if you read Bible very well. Saka Israel yaiti ichirima, yaka ine nguva yekurima. Pesa pavairima vachirima vachicultivate vachidii. But panguva yekukohwa kwakangune shasha dzainzi maMidianites, maAmalekites nemachinda emumabvazuva. Varume ava vanga vane tsika yekuti Israel ichingopedza kukohwa chete vave vakachitora gohwo rese. Ndiyo yanga iri tsika yavo. Just imagine kuti iwe wasenza mwedzi wese uchisenza uchidii. Kupera kwemwaka mwana worwara, mari yese bvupa akaunti yefamasi. Ndo mabasa aSatani yeyo. Saka zvinoita Satani ndezvekuti anokumirira uchisenza. But at the end anozokukotamisa chete. Israel yairamba ichikokotamiswa. If you read the Bible very well, zvinonzi maAmalekites, they impoverished the Israelites. Vakarombodza maIsraelites vachivatorera simba ravo, zvavaikohwa vaitorerwa, zvavaikohwa vachitorerwa. Yet tine murume anonzi Gideon wacho ari kutosenza basa risiri rake. Ari kutoita zvefarming, zveagriculture. Yet chinongodiwa naGideon is to discover what God has ordained in his life. Hallelujah. Saka Gideon as long asati adiscover kuti Mwari akamupa chii, arikungoramba akangobata badza chete, arikungoramba achitimba chete. Saka unoona kuti Satani anogona kutokuitisa basa risiri rako. Wotofungidzira kuti basa rako basa risiri rako. As long usati wadiscover kuti Mwari akakupa chii muupenyu hwako, unogona kutoramba uri murimi Gideon. Uri murimi kudaro uchirima, hauna paunoenda, hauna success yaunoita. Uchingopedza, uchingoona profit chete, maMidianites anouya achitora. Why? Uri kusenza basa risiri rako. Praise be God. Hallelujah. Saka uchiona kuti Gideon akuita basa risiri rake. Zvitora kuti Gideon atosenzera Satani, atosenzera vakaipa. Why? Akuita basa risiri rake, awana profit, iri kubva yaenda kuvaridzi vake. Saka maMidianites ndo varidzi vefamily munguva yaGideon. Saka Gideon rima zvako but isusu tichangoya chitora because uri kutisenzera. Alright. Praise be to God. Saka uchiona kuti Gideon, as long usati wadiscover what God is ordained in your life, unogona kuramba uchirima. Gideon anga ari murume atone hasha at this point. Zvinonzi mutumwa ndobva auya achigara samunhu.
I want you to take note of this. Mutumwa paari kuuya kuna Gideon. Ask kuti kuna Gideon, you are going to be a man of valor. Ask kuti Gideon uchazova murume weumhare. But the Bible says, Gideon, you mighty man of valor. Zvichida kuti umhare wakanga huripo kare. Gideon akatopiwa kare. But chaasati is to discover what God is ordained in his life. Hallelujah. Saka Gideon zvese zvauri kuchema kuti maAmalekites machi solution iri mauri wakatopiwa kare naMwari. Praise be to God. Saka Gideon as long usati wadiscover kuti Mwari akatopa kare. Unogona kutoramba uchitoenda kumaprofita uchinama kuti Mwari tidzikinereyo kumaAmalekites. Why? Because of what discover kuti Mwari akatopa a solution yekutanga. Praise be to God. Amen. Saka uchaona kuti Gideon chaarifana kungoita chete is to discover what God has already given him. Saka Mwari vakatotipa masolutions kare. Praise be to God. Amen. Praise be to God. Mwari ane masolutions akatotipa kare. Because chinoitika kumunhu ndechekuti anoona panoleka. Ndohuru hwedu. Tinoona panoleka. Tobva taenda pamberi paMwari toti tiitirewo ichi kana kuti tipeiwo chakati. But uchaona kuti Mwari akatotipa kare. Chinhu chinogona kusolva masituations edu. Chinogona kusolva nhamo dzedu. Ndava Gideon ari kutoita zvebadza but maari mune ukomanda. Maari mune leadership. Saka cheuleadership ndo chaasati adiscover chete. But chiri pamberi pake ibadza nemunda. Praise be to God. Saka Gideon akadiscover chaakapiwa naMwari. Mighty man is going to be a commander. Level ratochinja. Solution iri kusolva through chaakatopiwa kare naMwari. Praise be to God. Saka uchaona kuti Gideon akuda zvake kukumbira kuna Mwari kuti tidzikirirewo kumaAmalekites. But iye maari akatopiwa solution kare. Saka Gideon position yaari haisiriyo. Saka uchaona kuti zvatakapiwa naMwari zvakawanda but as long usati wazvidiscover unogona kuenda paposition isiriyo. Unogona kurarama life isiri yako. Gideon akutorarama life isiri yake and it's painful. Saka ukasafamba nezvawakapiwa naMwari, life is going to be painful. As long usati wadiscover what God has already given you, life is going to be painful. Saka iwo uchatochema kuna Mwari, uchaenda kuna Mwari uchichema kuti why ndiri kurima but zvinhu zvangu zviri kutorwa. Discover what God has already given you. Ukadiscover zvawakapiwa naMwari kare, life inokuchinjira. It will take you to another level. Because Gideon ari paposition nekurarama upenyu usiri hwake hwekurima, yet he is a commander, he is a leader. Hallelujah. Ari busy kutoita zvinhu zvisiri zvake. Saka uchaona kuti life inogona kuchinjwa chete if you only ukafamba nezvawakapiwa naMwari kare. Praise be to God. Because Mwari uyu kana imagine varanda vari kudetswa ndokubva vapiwa. Ndiri kutaura zvevaranda. Now asina varanda, we have got sons and daughters of God. Saka Mwari uyu achakuitira chi kana iye murume achingopa varanda just kungovapa. Praise be to God. Praise be to God. Because tina jaya mupfumi. No. Tikaenda kuna Luke 15, we've got the prodigal son. Now, the prodigal son, ane this revelation, Islam koma wake. Now, the prodigal son, alikuenda kuna baba wake. Kwete achiti ndikuda chandisina. Asikuenda kuna baba wake with a request. Kuti ndipewo chakati, ndipewo chakati. Ane a certain revelation isina mkono wake.
chikomana chiri kuenda kuna baba vacho chobva chati ndipeiwo nhaka yeupfumi hwangu. Zvichireva kuti aitoziva kunyange dai asina kukumbira zvaingoramba zviri zvake. Praise be to God. Saka uchaona kuti baba vakatomupa kare, but iye haasi kungoziva kuti zviri papi. Haasati adiscover kuti zviri papi zvandakapiwa nababa. So ndopaakuenda kuna baba vake kuti ndipeiwo, give me my share. Pari kuti my share ndezvake kare. Praise be to God. Give me my share. Haasati adiscover chete kuti zvandakapiwa naMwari zviri papi. Tine vanhu vari kungofamba life vachingofamba chete vachingoendarana mberi neupenyu vasati vadiscover zvavakapiwa naMwari. Saka chiri kungomirirwa chete naMwari chekuti Gideon discover zvandakakupa kare, then yemaAmalekite atodhila nayo kare. Are you getting this? Saka yemaAmalekite nemachinda ekumabvazuva inongodhirwa nayo chete kana tadiscover Mwari zvaakatipa kare. Praise be to God. Hallelujah. If you discover what God has already given you, nyaya yako yaita. Saka zvayapfuma haasi kungoziva chete kuti zvinhu zvandakapiwa kare zviri papo, but iye ari kutoti my share zvino kuti ndezvake. Whether akumbira kana kuti haana zvaingoramba zviri zvake, but iye manje haakuna kuzvishandisa manje. Saka akuenda kuna baba kuti ndipeiwo zvinhu zvangu. Saka God has already given you. Mwari akatokupa kare. God has already given you. But it's a high time to discover what God has ordained in your life. Because zvawakapiwa naMwari, it's a solution to your problems. Jeremiah anonzi ndakamuziva uchiri mudumbu ramai vako. I have ordained you a prophet. Zvino kuti Mwari akapa Jeremiah kare asati avapo. Praise be to God. Jeremiah akapiwa kare iye asati avapo. Praise be to God. Tikana matupa 14 nenguva ndiverengerewo kuna pa 15 yacho. Matthew 25 verse 15. Matthew 25 verse 15. Yes. And unto one he gave 5 talents. To another 2. Yes. And to another 1. Can I have the English Shona version? Matthew 25 verse 14. Yes. Verse 15. Akapa mumwe matarenta mashanu. Yes. Mumwe maviri. Yes. Mumwe rimwe. Mumwe nomumwe zvakakwanirana nesimba rake. According to his ability. Can you go to 1 Corinthians 12, verse 4? 1 Corinthians 12 verse 4. Verse 4. Yes. Zvino marudzi mazhinji ezvipo aripo, asi mweya ndomumwe. Zvino kune marudzi akawanda ezvipo, asi mweya ndomumwe. Okay, can you continue? Marudzi mazhinji okushumira aripo. Marudzi mazhinji ekushumira aripo. Uye Ishe mumwe. Uye Ishe mumwe. Marudzi mazhinji amabasa aripo. Marudzi mazhinji amabasa aripo. Asi Mwari mumwe. Asi Mwari mumwe. Iye unobata zvose muna vose. Iye anobata zvose muna vose. Asi mumwe nomumwe unopiwa kuratidzwa kwomweya. Thank you. Praise be to God. Uchaona kuti kuna 1 Corinthians 12 tine nyaya yataakuudzwa tichaibatanidza zvedu kuna Matthew 25 verse 15. Zviri kunzi mweya ndo mumwe chete, asi they are different gifts. They are different gifts. Mweya ari mumwe kudaro tine mabasa akawanda aanogona kutipa, but zviri kubva pamudzi mumwe anova mweya mumwe. There are different kinds of services, but the same spirit. Saka uchaona kuti pana Mwari watinoshumira tine zvipo zvakawanda zvokuti hatigone kuti unouya kingdom yako wongogara chete. There is always something for you.
Aumoyo kingdom yakobva angogara chete. There are different kinds of gifts. Ane zvipo zvakawanda zvokuti anogona kudistributa. Tese takadai. Ukaona uchishaiwawo chako ipapo, there is a problem. Which kingdom are you from? Saka uchiona kuti mwe ari mumwe chete kudaro, anodistributa those gifts. Anodistributa those services to us. But ukazoenda kuna Matthew 25 verse 15, taudzwa manje madistributiro anoitwa. Mwari haangope chete. Haangope. The Bible says, to the first he gave 5, to the second 2, to the last 1.